is 100% brand sparkling new. And of course it is a Simplex production. 4 minutes after 10. It is the presidential clique. Godfatha Templeman alongside Selector Tanaman. Representing the baddest and the boldest. Immortal movement. Well, the wait is over. The rising stars are in the building tonight. And of course I am talking about the champions. The champions in action, the future for tomorrow. In the building tonight, I have King Alpha, Kadiki. And I have one of the most trending artists rising for the prize. His name is Ngwere Diki. Team yangu ya maditika hapa studio nasi. Ashakanza Godfatha, don't worry, homework tasiya taita. Saka tango ya kuzongoroba 10-20 minutes over tatsukera pa 10. You have to log on Facebook right now. Wabongo na team yangu in studio. You have to log on right now. Apa team yangu in Facebook. Gara my share page. We are the champions. We are Immortal Movement. And we are Star FM. 6 minutes after 10. Baddest, we are bad. Right, till I can move for a microphone and never town and the team Zangus in the studio. Greetings, King Alpha. Madim Goma. What do you say? Ndribu. Madzoka futhi ka imakambopinda kunobuka imimi. Yeah, ndadzoka. The last year je ripoka chigwina pa City Sports. Yeah, last year. Right, chibodudza kuti kuva last year kuva kusvika izvozvo wambode kuita masongs rongo chitei kubva pawakauya ukatora trophy yako pa City Sports. Aripo akarekodwa. Makarekoda masongs akawanda. Yeah, mamwe wacho asati atobuda. Ko mavideo akakwanisa kuita here? Mavideo asati abuda. Ausati washanda mavideo? Yeah. Ko ndaona nhasi uchibva kukwekwe, uchagara kumarondera? Ndagara kumarondera. Wakaenda rini ukwekwe? Last year. Last year? Yeah. Right, kune vanhu vanogona kunge vari kutanga kukuona nhasi vachida kuziva kuti King Alpha akatanga ane makore mangani ndo chekutanga. Une makore mangani? Nda 11. Una 11 years? Yeah. Wakatanga kuimba rini? Ndatanga kuimba ndine 6. Ine 6? Yeah. Wanga utobatanidza malines? Yeah. Pa 6 years waimba chii? Waimba dancehall here? Waimba kucheche here? Waita sei? Yeah, nandi zvongoimba kucheche zvezvo saka ndaingofarira zvongoimba. Saka pandikazoti kure ndada kutozorova. Right. Chii chakazoita kuti upinde kumangoma? Ndakangoona vachingoitawo saka zvakabva zvangonakidza ndikangoti kandiende. Wakandogedza ndiende? Yeah. Right. Ko pawakarova ku City Sports paper vawatora mukombe wakaeliminate vanhu vakawanda kusvika wazotorambidzwa kunzi uyo ngaachimira. Yeah. Right. Kumaraini wakaita mbiri here uchisvika kumaraini chii chakaitika chimbondiudza manje wazodzokera areas wakabata mukombe plus hawangone mari fanira pastage unenge wangonekana 454 aya uchidzokera areas zvakanzi chii manje? Vanhu vakafara. Kana vabereki vakanakidzwa here? Yeah. Vakafara stereki? Yeah. Une imwe mari yakashandiswa padheni here ukaitirawo vanhu padheni kana vabereki? Une mari yakashandiswa padheni here? Ndine imwe yandikavapa. Wakasvika imwe wakavapa? Imwe wakati hai ndombotenga kuti pandiri kudo. Yeah, ndomboita medzi dzangu. Wabhalanisa medzi dzako? Yeah. Right. Iwe wakaona ndanyora kuti kuri kuuya Ngwere Diki. Ndikaona management yako yandifonera fast kuti Godfatha taona Ngwere Diki tiri kuda kuuyawo. Yeah. Ndo yakakuudzira kuti ndiwakatoitipa ukati ndoda kuenda handiudze chokwadi? Hai, ndini ndakatozvitaura ndatoenda. Ukati uda kubveya uzosangana neNgwere Diki? Aiwa bo mwangu. Right, Ngwere Diki. Boere mudara. Uri sei? Ini ndiri bo. Zvekudaro?
Zvekutodaro kapanguva yacho. Kwa iwewe ndofunga ndakatanga namboposta video yako ndofunga 3-4 weeks ago. Ndobva yaita mbiri usati waya kuCup Clash. Vanhu ndobva wakutsvaga stereki. Vawazoya kuCup Clash. Vawasikoita clash nemauto mudiki. Ndobva waenda mbiri. Ndiudze kuti areas zvikunzi chii? Areas ndozoti iri kupisa. Areas ikutofara kapangu pacho. Zvekudaro? Zvekutodaro kapanguva yacho ka. Vataona kushamisika here nembiri yawakaita? Ndakatoshamisika ndoona kuti ndikutopisa zveshuwa. Zvanzo nemakore mangani? Inini ndine 8 years. Une 8 years? Koma lines aunenge uchizobatanidza ndenge ndichirotenda. Unenge uchita marota? Ko sei wakazotora skill yengwere? Skill yengwere? Kuti zvakaitika kuti utore skill yengwere? Indefarira silent killer kubva ndiri mudiki. Right. Ndingomfarira ndichikomuona sona. But ini pandasvika pa 5 years. Ndopandanga kutorwa malines nditoita sei torwa madhira angu nditoona kuti apa zvazobudira apa zvaita sei. Ndopandasvika pa 5 years. Mdara. Usadaro. Ko wakambopinda mustudio wakarekodha here? Aripo hopo mdara. Wakatanga kurekodha rini mustudio? Studio? Ndatanga kurekodha manje. But areas wakaloka mastreets because uri ungotaurwa. Ndakatoloka manje. Ndakaloka. Zvekudaro? Zimbabwe in the house tonight. We've got Ngwere Diki. And yes, we've got King Alpha Kadiki. Yeah, man. Uri grade hani Ngwere Diki? Grade 3. Grade 3. Chimwana udza nezvechikoro. Uri kurova chikoro here? Chikoro ndikutobhura zveshuwa. Aiwa kanyatsonditaurira chokwadi because uri kuona kuti chiwangu. Isusu tinosimbisa music but tinoziva kuti music iiteka itori basa, ritori business. Unofanira kuona chikoro futi chakasimba kuti zvinhu zvako zviite sei? Zvifamba otherwise unotsarwa futi mari wakura waiziya. Plus unoziva kuti unogona kuita music unogona kuita futi nechimwe chinhu ka. Saka uri kunyatsorova chikoro zvekudaro? Chikoro ndikutorowa mdara. Handidi? Zvekuti masubject, favorite subject yako ichii? Favorite subject yangu? Ini number 1 kana number 2. Number 1, number 2. Ndo unorova. Ko kuli pa maths kana pa English kana pa chicha unofarira chii? Inini? Maths. Maths ndo dzako? Right, Kadiki. Ngo. Achimwataura wa grade 1? Inda grade 5. Wa grade 5? Yeah. Chikoro kubata zvakanaka here but kapoka last time takataura nyaya yechikoro. Tikati pane zvese zvatinoita toisa chikoro pai? Pamberi. Pamberi. Yeah. Handidi because tikasaisa chikoro pamberi unenge watokanganisira inini pamwe chete nemafonzi kuti kugodfather makuita sei kana mayouth asasaite zvechikoro. Handidi ka? Ende vabereki vari kunyatofara nezvamuri kuita zvandidi? Ngwere Diki ndizvo here? Right. Zimbabwe takuda kuchimhanya. Tanaman. Chemwanitsvagira dancehall rhythm nebonakidzwa hangu netimu yangu iyi. Right, ndoda kutanga neNgwere Diki. Ngwere Diki ndoti ungorova any song yauri kuita sei? Kundipa pa beat iri. Kauda kuti mambonzwa beat. Anenge beat. Hauzwa beat? Chitongorova. Akufkaf. Arufu. Templemanzim. Ndichiti. Ndakapinda ndiri muchiki. Ndapinda ndiri Ngwere Diki. Wana ndichitorwa nemapiki. Iwo atori atiki mudiki. Ndoisa kuchikoro pakati pewiki. Wanoti toti. Anorwa nemugoti. Chinzgo. Mitele singsaka. Chinzgo. Iwe. Nawanadem ndokupedzera nerangu staira mangoma katafaira vazviona kuti kaizvi ndazvijaira mufana wangu pandoimba vanondidaira ndikati big up ka Godfatha kaiwa Templeman vazviona kuti ngoma dzangu kedzima 1 amaikani mungandisanganise nevapana Godfatha yamandipa ndiyo iyo shiri fana ndomudyisa mhiripiri ndati ndiri pheromone firi fana wangu hauna dhiri ndokutengera mabanana ndati wasvotesa munana Chinzgo. ndati chimbomira kundipindira Hansi iwe pazvinhu zvese uri mudiki chaunondikunda musoro dai zvichinzi unomushandisa zvine musoro but hamuna chinhu ringori dzorosoro iwe dzorosoro hanti hauna zita tako kuti dzorosoro dzorosoro dai wanga uri mota tichikuti mskoroskoro because mufana iweka haugoni kana chikoro nokuti wakatora mukombe fana wangu ndati uri rombe inini ndiri muhombe
Now anadem. Michele sing saka. Let's go. Chinzwa, Hans, iwe, ndikati pese pandosvika, sisadza vanokwata, vanotozviziva kuti biti ndinobata sagoalkeeper ndakaipa. Vasekuvha ndovasipa, havana mari yekufona vanobhipa, kuCity Sports ndakasimudza mukombe, ava vapfanya ndovafudza unge mombe, vakazviona kuti kadiki muhombe, fana Ngwere Diki Chibomira ipapo, Zimbabwe chibotsaura ineni. King Alpha in the building alongside Ngwere Diki. Timu yangu murikuiona sei. Ndovapa rimwe ridhimere, ndovapa rimwe raundere timu yangu. 0772, it is the Rising Stars. The future for tomorrow, of course. Azim Dancehall is very, very safe. Taura ineni 0772. Vana arikunakirwa maimoji arikupinda pa WhatsApp apo. Timu yangu iri pa Facebook, taura ineni zviri sei. Murikuinzwa sei timu yangu irimo munomo. The rising voices, the new voices. The Rising Stars live on the Zim Dancehall Overdrive. Kanamati ndowapa one more rhythm. Nyora kuti one more. Taura neni pa WhatsApp, taura neni pa Facebook. Tofana ngofambirana ka. Because kanamati ndo mirira ipapo zvizoperera ku City Sports inogonongo zvimirira ipapo. Kanamati one more, tongoenda one more. Taura neni timu yangu tingachifambirana tingachionesana. Well, it is one of the biggest shows for 2025, Killers of Cheapest Promotions. Yes, this is Season 3, City Sports Center Cup Clash, Season 3. And of course, registration is tomorrow for City Sports Center na exactly 12 o'clock. But very strict team yangu. Registration irikuperana exactly 2 p.m. Ukashika after 2, apana registration. Registration is from 12 to exactly 2. Mapanzi kwa team yangu mapaona. That's Godfather, he say one more. And he say one more, Godfather. And he say one more, please. He say one more, Godfather. He say one more. Rekeza nbovunza timu yangu. Ngwere Diki toro one more. Isa mdara. Andisi kumucho bara. King Alpha Kadiki ndoro one more. Isa mdara. Right up at Ngorova chi 8 lines kana 4 lines. Amuneka mchinzwa kudaita say kurova pati mchipana mkana. Because it chipeza hapa tukuva tangono mira. Pati mchadzurira naka 3 kana ka 4 mira ipapo. Saka garotorwa ma punchline akwa yaya. Tiba tanzwa kuti wakaipa. Ambotanga Ndiani bebe. Ngwere Diki andika. King Alpha chimori pa rhythm tala tenzwe rhythm. Now anadem. Michele sing saka. Chinzwa, Hans, iwe ndokila nerangu staira. Kwa kuvura mafaira, makariko pera osteira, maorera achaira, kila arifambira mamaira, mfana wangu nasi uchakaura, plazu uchatu maura, apa mfana uri mudiki, wawe wapana uchito jiti, Ngwere Diki, mfana wauya futu une msoro nenge piki nda kugeza sane chiku fana, uri mdiki saka. Mfana wangu, daditozu wakakwereta, enini ndo kufeka zabareta, mfana ndo kusia wakaneta, dichiti, wakafeka zibiva, pamoyo pakupane liva, inini ndo kusia wakagiva, inini ndo kusia wakastifa. Now anadem. Michele sing saka. Chinzwa, Hans, iwe, now anadem, Light mudenga mune glopu, ndobanda kuudza kuti mufano nenge gopu, apa wakauya futi wafika Arab, ndobanda kuudza kuti fana kauri mastafu ndati. Ndati wakakumbira jombo, sorry zogori murombo. Pangoma ese inini andizi tevi teku tudi mama sombo majumbo ane stambo ini ndakatu simba kuita kunge rambo inini ndo kusungane tsambo ndiyatera nyambo ko vafana ava ndevapi mufana wangu unenge mwana wechipapi ndobva kudza kuti anaya kama nheru hasi masikati tisitine ati fana ndokutambisa karati ndobva kuudza kuti yatizi kupati ana manheru futika hasi masikati ndobva kuudza kuti fana nenge bati ukuti manheru ero masikati unezi musoro batanati nini ndokuisa muhati ukuda kutoita chakachichaita zvakati. Now anadem. Last round. Michele sing saka. Last round. Chinzwa, iwe,
chakati chaita zvakatipa nguva yakati vaonerero vachida kuzvinziva nearts. One day pati chavabata chavarova mahuha. Iyoyo ikarati makati dherera tiri kupati ari maskati pamunorohwa mazuda tinorohwa makati ndasiyanaka nezvimoko zvamunodherera futi ivovo ananati mupana Ngwere Diki wakutozondipinza muchiki pana iweweka uri mudiki enda unoyamwa mupana ndichatsamwa ndobva ndakuratidza kuti kai pana wangu ndiri Ngwere Diki musoro wako nenge zipiki ndokuisa kutyoro pakati pewiki ndokusa pana wakadiki kufkafu ndichitika hembe kako iwe zvako mpana wangu unonzwa maruzi here mpana wangu ayo kuna maruzi hapana zvinyadzi kanye Mira ipapo ewe, mira ipapo. 0772 162 It is a champion sound. It is Immortal Movement, and we are live on the Zim Dance All Over Drive. Atapatango mira panapa. Mitemo yakakosha timu yangu, mitemo yakaita sei. Mitemo yakakosha pane zvese zvatinoita kumana. Mukanakidza vanhu usatomboenda kana kuwedhi rinogona kuda kuita kunge rokanganisa mafanzi ako andirika. Pane zvese zvaunoita kwete uri mustudio munomo, even usiri mustudio munomo ukanorekodha usazoite kuti warekodha uchiisa wedhi rinoita kunge risinganakidze mafanzi ako plus nezera renyu hazviite sei hazviite even makuru hadzitozvitarisire vati maroa mangoma timu yangu aiwa majambisa mafanzi angu izvo zvitire vanhu 3000 ataura ineni mari yako iri pana chii iri pana Ngwere Diki here kana kuti iri pana King Alpha Kadiki ndiudza kuti arova Ndiani plus chivhema ndiudza kuti kana muchida kuti vanoperera paSting mongonyora kuti Sting. Taura ineni timu yangu, taura ineni 0772 162 mukuda kuti zvinoperera paSting here. Taurai ndiudzewo pa 0772 162 ndiudze timu yangu, ndiudze ndionesewo timu yangu kubva kuCup Clash season 1 kusvika paseason 3 mitemo yedu inoti hamutukirane vabereki, hamuimbe zvinyadzi, plus hatibate politics. Ndo mitemo ye Cup Clash nesting, ndo mitemo yakaiswa neCheapest Promotions. Remember it is 30 August ndo pachanakirwa nemangoma ipapo. Saka ndiudze timu yangu kuti zvanzi Sting here. Munhu wese anokoti ngazviperere kuSting. Zvanzi ngavasapinde paCup Clash, vangu vangopinda paSting. Ndionesewo timu yangu, ndionesewo. Right, ndikudawo management. King Alpha chingouya 2 minutes. Greetings King. Ndiri zita Ndiani? ADB ndo zita. Right, ADB ndimuri kufamba naKing Alpha. Ndiri kufamba naKing Alpha. Right, nezera rake 11 years muri kushanda zvakanaka here? Tiri kushanda zvakanakisisa fani. Ko munoziva kuti vana vanochengetedzwa, vana tinotarisira kuti vanofanira kunge vari safe. Muri kuzoita sei panguva dzekuti munguva munoda kuenda kana kubasa manheru kana kuti madaidzwa kunyepenyurosa izvozvi? Kana tichinge tichienda kushowa manheru kadi tinotovhunza time inenge ichiimba mukomana. Tinongosvika nguva iyoyo opefoma topinda mumota totodzokera pamba. Right, ende zvete zvamuri kuita zvakasanctionwa ende zvikusapotwa navabereki zvisingaiti, vakatotarisa izvezvi. Handirika aiwa no, kana pakadaro pakanaka. Ko nyaya dzechikoro mukudzibhalansa zvakanaka here? Ari kurova chikoro mufana. Akurova chikoro. Aiwa tinotarisira kudaro because tichida kusapota talent, but tichiziva kuti education is key, ndo foundation. Pane zvese zvatinoita tinoda kuti chikoro chinge chakabhalansiswa chaizvo. Right. Management munobatika papi King musati maenda? Alright. Facebook pana King Alpha aka Kadiki, TikTok King Alpha aka Kadiki, then pa WhatsApp it's 0717 678 091. Right, ndipe number futhi 0717 678 091. Right, ndipewo nditaure na King Alpha. King Alpha. Madimku. Right, ndiwo wakatora trophy. Ndiwo watasanganisa neNgwere Diki. Right, wazvinzwa, wamunzwa sei? Kugona anogona. Kugona anogona. But marules chete. Ndo akakosha. Plus even pasina marules hatifani kutombogara nango tiri kumaraini tataura mawedzi asiri chi? Asiri boandirika. Saka ukapiwa mukana weSting
Ndio uri kudaira kusangana next thing. Hausi kuda kumbonofunga? Watofunga kudhara ndiye uri kutoda? Atunga tatotopedzerana iro. Right, nimbotaura nemanagement yeNgwere Diki. Zviri sei King? Somudza microphone munyatsodzwike zvakanaka. Zviri sei King? Zita Ndiani? Zita ndiTremo Saveri. Right, ndiye munoshanda neNgwere Diki. Ndizvoro chaizvo. Manje Ngwere Diki munoshanda nayo ine 8 years ka King. Muri kushanda nayo zvakanaka here. Aiwa, Because munoziva kuti vana vanoprotectwa zvakanyanyisa necommunity pamwe chete nemutemo. ndo zvinhu zvacho. Right. Mukushanda naye zvakanaka here. Aiwa, mwana kana abva kuchikoro obviously torombomutaite zvemabhuku. Right. Kana iri nguva yemangoma obviously Moita zvemangoma. tokuita zvemangoma. But mukumushanda naye zvakanaka zvekuti haasi kuzosangana neinfluence isiripo here mukutamba. Aiwa, hapana chinhu chanosangana nazvo. Andidika. Ndofunga maona testimony aitika nhasi pamunosvika kumba moudza Ngwere Diki kuti aiwa Ngwere patinorowa ma-freestyles pepe handinambotaura nemitiri off air tikati pane ma-words asikatombofanoita sei kutaurwa ende ma-words hayafani kutaurwa even kumaraini because ukamataura kumaraini unopedzera waita sei wajaira saka ndo chinhu chamunofana kuti mukomana ne8 years mwana mudiki saka munofana kumeka sure kuti pakambani yaanotamba naye nekwaanoswera kuri safe plus semunhu anenge akuita mbiri mumangoma anenge akatotargetwa navanhu vakaita sei vakawanda andidika and of course foundation yedu tinoti ngavatambire kure nemadrugs ndozoti vachiri vadiki kuti titange takutaura hedu nyaya yemadrugs but ngavatokura vachita sei vachiziya muri kubatika papi pasocial media ndobatika pa 071 right 071 568 5147 right ndipei number futi 071 568 5147 Facebook page renyu rakanzi chii rakanzi Father Gonzalo right kore Ngwere Diki rakanzi chii Ngwere Diki official maplatform form ese Ngwere Diki official Ngwere Diki official yeah right saka kuna noda kukusenza nembo kangokubate pamanhambe yawo zvatoita andidika yeah right rekeni mbotaura neNgwere Diki Ngwere Diki merekedzo tsikisirwa microphone why wakagumbuka nditoenda kachaja mudara ko wamunzwa sei ko champion iyo ine trophy ndiye munhu ane trophy koyo zvokuti atora trophy nini ndabasa nazvo ntodo rangu mutodawo renyu saka iwewe manje chaunga changa chakuti munopedzerana kusting muri 2 ungade kunopedzerana naye here kusting muri 2 handitorambe ndikutomuda right but anorovere manzwiro ako anogona here inini anogona but chandikuona haasi kupinza malaini makuru ari kukumbira munzira right ndo paunomurovera ipapo ndo pandomutyorirewa maita bo timu yangu aita bo andidika ndayambonzi hondo haiwa hondo haivereverevero saka pakataura ipapo right mfana wami wanzwa nyaya yatanga achitaura pana pandidika paunorova malines ako usatomboita mistake ekurova line rinonyadzisira oro rinoita kunge ruda kuita sei ruda kunyadzisira ndiri pese panorova mai malines andidika even paunopinda mustudio chirekodha andidika right isusu tichataura namudhara chipasi tonzwa kuti chauka izvozvi mune vanhu 2700 vari kuona vari kunakirwa naime ende vese vari ngoti ngazviperere kupi kusting saka tichataurawo namudhara chipasi tonzwa kuti mudhara chipasi anotipa mvumo here ende anotiti tiende kusting here because ndiri seni ndiri kutiwo zvinoperera kupi kusting kana imabvuma chaunga chabvuma king alva tamirira mudharani chipasi saka ndinozokufonera indofunga mangwana kana saturday chitaura kuti mudhara chipasi ati kudii mowedzerwa here pai pasting moziva kuti hamuchanosangana nevamwe vanhu vesava vakungonopedzerana makadaro moisirwa trophy yenyu ndizvo ka aiwa bo usati waenda noti ngorova 2 kana 8 lines obva tomira iwe obva ngopindura zvobva zvapera ipapo oh right mire zotaura hangu navo rekeza apedze malines pachi right Ngwere Diki chingorova malines 8 obva tomirira ipapo Kadiki obva tovharisa tobva tamira akufu arufu nawana temu enene ndakapinda ndiri muchiki
inini ndakapinda ndichitorewa musewo cherwa nepiki ari pakufukafu wana ndaitamba rafu wachitoita iyo inonzi nhafu wachitoita pachikafu sori zvenyu ipo pachitafu nawanadem mitelesing saka chinzwa hanzi iwe kwabva kujara magoni ndavharana pedza padheni pakandiseka ndichifamba nebhuku rengomba penzi pendakaisa peni ndikati no handikapereka pasina geni handikadhoka musani pekokeni parandisunga ndikana mateni ndabva ndasvika padheni na10 chimirira ipapo ndipewo moto timu yangu pa WhatsApp, ndipewo moto pa Facebook. Ngwere Diki here, Karot King Alpha Kadiki. Taura ineni timu yangu. Ndimbo taura na Elder warikufamba na Ngwere Diki. Ndipewo moto timu yangu.